muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa panopa Zim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Pane message imwe iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu kuFacebook kune rimwe group riya page randakatanga kugadzira rechirungu. Vakanditumidzira message yavo. Zvino kana kuri kunzi unenge usingakwanisi kuvimba nebest friend yako zvekare nemwana waamai vako, wovimba nani? Because hama nemutorwa kubatana kuita zvinhu zvakaipa kudaro. Message yavakanditumidzira yakamira sekudai: hanzi mukomana shimakadii zvenyu kubva mugore ra2023 ndichisangana nedambudziko iri mushure mekunge best friend yangu afa. Akati afa kudaro ndokubva ndachizotanga kuita mamoves pamurume wake, ndokubva ndachizotanga kurara nemurume wake. First time ndakatozviita by force. Ndikabva ndamuti sezvo watorara neni kwandichaenda hakuchina, watova murume wangu, chinyarara hako ndinge ndichikunyaradza. To this very day haatozvizivi kuti ndo zvandakaita. Ainge ambori mukadzi wake and yainge iri friend yangu zvekare. Zita rangu muchanditi Ama, uye zvekare friend yangu wandakazouraya ndichamuti Jane. Saka naJane takatanga kuzivana kubva zvandakatanga kuuyawo muno muSouth Africa. Ndainge ndisina wandainge ndichiziva muJoburg. Chandainge ndingori nayo yainge iri mari. Ndakati ndasvika muJoburg ainge ari Makuseni, ndokubva ndangotsvaka kune rank ndikatopinda mulocation ndikatotanga kutotsvaka imba. Yes, ndainge ndiine zvivindi because ndainge ndakatiza rimwe gweja randainge ndichidanana naro. Ndainge ndakaribira mari ndikanosira vabereki vangu mari yainge ichikwana iyo kuita 1800. Saka kuno kuSouth Africa ndakauya nemari yainge yakawanda, ndakachinja $500 ndikaisa kumarands. Saka zvekuti muJoburg mune mbavha at that time ndainge ndisina kana kutombozviisa musoro mangu, asi amai vangu vainge vakaenda kune mumwe muprofita uyo ainge akavavakira munamato wekuti ndainge ndichazofamba zvakanaka, ende ndainge ndiine nhombo dzandainge ndakapiwa idzo dzandakanzi ndichingosvika muJoburg ndichingoburuka bhazi chete ndotofamba ndakadzibata nhombo idzodzo kuitira kuti ndisazobatwa nembavha kana kuti mapurisa. Saka ndakazoti ndasvika muSoweto, ndiyo kombi yandakangokwirawo ndisingazivi kuti iri kuenda kupi. Ndakangoti pandichangonzwa umwe munhu achiti ari kuda kuburuka, neniwo ndobva ndaburuka, ndobva ndatotanga kutofamba. Saka pane vamwe amai avo vekumusha vakangoti vachingoburukawo neni ndichiburuka, ndivo vakazondibetsera vakaenda neni pane imwe imba. Vakati vainge vakanzwa kuti pamba ipapo painge paine munhu ainge akabuda mune umwe mukuku. Saka ndakaenda ndikanotaura nalandlord. Ndakatoita sekunge ndainge ndiri munhu ainge agara achingogara muJoburg, but it was my first day muSouth Africa. Ndakatoita lucky kuti rumu iyoyo yandakawana yainge itori nechimetress chandakangoita kungotsvaka mapoto nechikafu ndikazotsvaka foni the next day. Sezvo mari ndainge ndiinayo apa rent yandainge ndichibhadhara mukoma yainge iri shoma zvisingaiti zvekuti handina kumboita busy nekutsvaka basa kuzosvika ndichizotanga kuwirirana nefriend yangu Jane wandakazouraya. Sezvo ndainge ndiine mari ndaingogara hangu ndichingotendererawo mulocation, getting to know other Zimbabwean that were staying there. Ndakazosangana naJane nerimwe zuva pane chimwe chitakshop tikatanga kutaura tose. Ndakamuudza kuti ndaigonawo kuruka musoro kana kuri kunzi ainge aine vakadzi vaainge achiziva vainge vachida kuzorukwa musoro. So ndo basa rimwe randakazotanga kuita, but I was not that perfect. Takazova best friend because Jane ainge ari munhu aida zvinhu zvemahara. So me and her, we became the best of best friends. Ndakabva ndachizotumidzira umwe mukomana wandainge ndakambodanana naye pandainge ndichishanda sahouse girl patainge tichiri kuZim, ndokubva achizouya kunoku kuSouth Africa
takazotanga kugara tose semurume nemukadzi. Ndakatomubatsira pakushanda, tikatounganidza mari ndokubva tachizotoenda kuZimbabwe. Takati taenda kuZimbabwe akanondibvisira mari yetsvakirai kuno, tikazodzoka kuno tikaenderera mberi nekushanda. Saka takagara tose. Ainge achida mwana, but zvekuita mwana naye ndainge ndisingade because ainge asiri weclass yangu, so ndainge ndava kuchiva murume waJane because ainge aine zvimari. Saka patakazonzwa kuti kumheri kwemakungwa kwainge kwava kuwanikwa mikana yekuti kana uchida unokwanisa kuendako kumheri kwemakungwa, ndipo apo patakatanga kutaura naJane, inini naJane, but ndakazotanga kunzwa godo nekuda kwekuti iye Jane ainge aine murume ainge aine mari dzainge dzichidiwa nemaagent. It was $9,200. Inini kuside kwangu kwekuti ndingaiwana mari yakadaro ndainge ndisina kwandaikwanisa kuiwana, asi ndaitozviziva kuti Jane aikwanisa kuiwana. Saka Jane akabva achizounza imwe sister yake, we were best friends, ainwa doro neniwo ndinonwa doro. Saka taiwanzokuenda kumadhiri tiri tose tichikavhirana kuitira kuti varume vedu kana kuri kunzi tikawana zvikomba kubhawa vasazozviziva. Taikwanisa kubuda tichita sekunge tiri kutongoenda kuneka all women's braai, but tichitoenda nezvikomba zvedu kutonorara kumalodge, iye ari mune imwe room, inini nechikomba tiri mune imwe room tichitonwa mabeers edu. Saka nekufamba kwenguva takatanga kuudzana masecrets like mumuri vanhu vanokwanisa kuita magrudge. Saka akandiudza kuti pakati pake naJane painge paine grudge. Akanditi ainge achitsvaka mukana wekuti ange achirwadzisa sister yake sezvaainge akambomuitawo, asi zvaainge akaitwa naJane haana kunge akandiudza. Nanhasi uno haadi kundiudza kuti chii chakaitika. Saka takazongoramba tichingotaura nezvanyaya iyoyo kuzosvika Jane achizondiudza kuti ainge achifanira kuti ange achienda kuembassy. Aida kuenda kuembassy yemunomu muSouth Africa sezvo ainge achigadzirira kuti ange achienda kumheri kwemakungwa, embassy yenyika yacho uko kwaainge achida kuzoenda. Saka sezvo ndainge ndiri munhu wevanhu, ndiine kasaloni kangu, ndaiva ndiine vanhu vakawanda vandainge ndichiziva, ndakazofonera umwe mukadzi uyu mukoma ainge akarohorwa nemurungu achigara kumasuburbs. Ndakamufonera ndichimubvunza kuti ainge asina here muprofita ane simba muJoburg waainge achiziva. Akabva ati ainge aine kanyaya kaainge achida kundiudza kana ndainge ndakasununguka ndaifanira kuti ndige ndichizosvika kumba kwake. Ndakaenda kumba kwake that very same day. Akati ndaichitofungidzira kuti maybe hauyi. Ndakazotanga kutaura naye ndokubva azondiudza kuti chii chakaitika pakati pake namadam boss vake kuzosvika achizoroorwa nemurungu. Akandiudza kuti ainge akabatsirwa nevamwe madzibaba. Takaenda kuna madzibaba vaya ndikavanyepera kuti ndainge ndiine murume wangu wandainge ndakazviwanira, although ainge asati akandibvisira pfuma, but best friend yangu ainge achinzi Jane ainge afunga kuti ange achinditorera munhu wangu. Saka ndainge ndichida kuti Jane ange achizofa. Madzibaba vaya vakandiudza kuti vainge vakasviba panguva yacho, vainge vasingakwanise kundibatsira. Vakati ivo vainge vakarara nemukadzi wemunhu ainge ari kumazuva ake, saka vainge vakasviba zvekuti vainge vasingatotendedzwi kuti vange vachizobatsira vanhu. Ndakabva ndati it is okay. Takati tava kubudapo pamba pavo ndipo pavakabva vachizoti ivo vainge vachida kutipa mafone numbers eimwe n'anga. Vakati murume uyu handisi sure kana ari munomu muSouth Africa pari zvino, but munokwanisa kumbomuidza. Saka ainge ari kuMozambique. Ndakataura naye akanditi within 1 month ndinenge ndadzoka. Ndakati handikwanise kuti ndige ndichimirira 1 month. Vakanditi nyaya yacho ndei ndiudzeka. Ndakabva ndachizovaudza kuti ndainge ndiine munhu wandainge ndichida kuitira utsinye. Avo ndakavaudza chokwadi kuti ndaiva ndiine friend yangu uyo ainge akawanikwa nemurume ainge aine mari, murume wandainge ndichida kuti ange achizova wangu, uye zvekare iye ainge achitarisira kuti aikwanisa kuzoenda kumheri kwemakungwa. Kana ainge achazoenda kumheri kwemakungwa, it meant kuti inini ndaisazokwanisa kuti
kuti ndinge ndichizovatevera because ukama hwedu maybe hwaizongopererapo pamafoni, hapana paaizombondibatsirawo kuti ndinge ndichizoyambuka kuti ndikwanise kuzomutevera ikoko kumhiri kwemakungwa. Even though taiwirirana, but I knew kuti she would never do something like that for me. Saka ndainge ndichida kumuisira pasi. Ndakavaudza kuti ndainge ndichida kuita revenge, ndichida kumuuraya. Vakati ndokupasa. Vakati ndava kutouya kuSouth Africa tozotaurirana zvekubhadharana kana ndauyako kuSouth Africa. Saka mukoma vakazoti vauya kuno kuJoburg, ndakaenda ndikanovaona kumba kwavo kwavainge vachigara kunonzi kuFourways. Ndakatoshamisika kupindapo pacomplex pavainge vachigara painge pasingapindiki zvekumhanya nekuti painge paine heavy security. Vakandiudza kuti pane zvavainge vasenza mumwoyo mavo ende vainge vakanzi vange vachiuya kuzondibatsira kuita utsinye hwacho sezvo kwainge kuri iko kubasa kwavo. Saka vakabva vachizonditi kuti ndinge ndichiuraya Jane ndisati ndamurwadzisa, it was going to be too easy. Vakandiudza kuti ivo mumatare mavo vanotokurudzira vanhu kuti vange vachiita utsinye, kushaya moyo une rudo sezvinoita masatanist ndo zvinosimbisa dare ravo. Saka kana ukaenda kwavari uine utsinye hwaunenge uchida kuita, vanotokubatsira because zvinosimbisa zvinhu zvavo zvavanoshandisa, because izvo mukubatsira kwazvo hazvikwanisi kuti zvinge zvichiita chakanaka, zvinongoita chakaipa chete. Kunyangwe pavakazondipa mushonga pandainge ndava kusejuisa murume waJane, ndakazotobetserwa neimwe n'anga zvekare, but through a referral, because ivo ngavakwanise kubatsira munhu anenge achida kuita chakanaka muupenyu asi kungogadzira vanhu, kuroya vanhu zvekare nekuitira vamwe vanhu utsinye vaunenge vakavenga. Saka vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizonyora zita raJane nesenemu yake pamucheka wered wandainge ndakatenga. Mucheka uyu vakandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoutenga apo pavainge vachiri munzira vachiuya kuno kuJoburg. Vakabva vachizoupisa mucheka iwoyo. Vakabva vati vainge vasingadi kuti Jane afe same time, tainge tichazomuuraya pashoma nepashoma. Vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizotsvaka kana chipfeko changu chaainge achazopfeka, sezvo ainge aine mission yake yekuti ainge achida kuenda kuembassy. Ndainge ndiine Brazilian yangu iyo yaaigara achingondikumbira. Aiti kana kuine kwaanenge achida kuenda aitongondikumbira, not because ainge asina but aingoifarirawo. So ndakabva ndachizomuudza kuti kana achida kuenda kuembassy ndainge ndichida kuti ndinge ndichizomustyla musoro wake. Saka musi uyo vakamukira vachienda kuembassy, vakatouya kumba kwangu, then I installed the wig and then off they went. Mukomanashi akatoenda akatotakura zvikwambo zvasekuru vekuMozambique zvainge zviri mumuvhudzi rake zvakagara muwig. Akati achibva ikoko mukoma ainge aine rimwe depression, because iye anoti paakatanga kuita interview yacho akatongoona kuti chinobuda hapana. Rafu yaaiitwa munhu ainge achimuita interview, it was as if ainge asingatodi kutotaura naye Jane. She was so depressed. Ndakangomushingisa asi mumwoyo mangu ndainge ndichiseka ndichiti ya wagonewa zidofo iwe. Saka zvakazoramba zvekuti anga achienda kumhiri kwemakungwa. Zvakati zvaramba kudaro akabva achizowedzera kutodiwa nemurume wake, zvinova zvakazotanga kundirwadza futi. Ndakadzokera kwavari ndikati sekuru hazvisi kuita. Vakabva vachizoti kwandiri vainge vava kuda kuti tinge tichienda pastage number 2. Saka vakazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga angava ari mafuta anenge ari mubhodhoro kana kuti cold drink inenge iri mubhodhoro, but zviya zvima 300 something milliliters. Muno muSouth Africa ndakachitsvaka ndikachishaya. Ndakazofonera amai kumusha ndikati ndainge ndichida kuti vange vachinditengera drink chiking size. Ndokubva chachizouya nebhazi ririmo drink racho. Ndokubva ndachizonotora drink rangu, handina kumborinwa, ndakarirasa. Ndichibva kurank ndakabva ndachizoenda kumba kwasekuru ndikanovaudza kuti zvainge zvaita bhodhoro ndainge ndava naro. Vakati vainge vava kuda kuti tinge tichiisa mweya waJane mubhodhoro, asi dambudziko rainge riripo manje nderekuti tiri vaviri sezvo tainge tiri vatorwa,
vainge vasingakwanisi kuti vange vachidana mweya wake kuti vange vachizomuisa mubhodhoro, because munhu wose unenge wakatochengetedzwa nezvinenge zvakakuchengetedza kunyange usina zvaunenge uchiziva. Asi kana pakazoita hama yako, ropa rako ndipo parinokwanisa kuti ringe richizodeurwa nyore, nekuti dzinenge dzava dzemudanga dzinenge dzorwa idzi. Saka ndo pandakabva ndachizoenda ndikabva ndachizonotaura nesista yake ndikati paya wakambondiudza kuti iwewe unoda kuti unge uchizowana mukana wekukaurisa Jane. Handina kumuudza chokwadi chose chizere sezvandainge ndakaudzwa nasekuru kuti haumuudze zvose, tichazomuudza mushure mekunge Jane wacho afa. Saka vakandipa kamuti ako kavakanditi uchitaura naye unofanira kunge wakabata kamuti aka uchitamba-tamba nako. Saka ndichingosvika kulocation handina kana kumbogara pasi, ndakabva ndachizoenda kumba kwainge kuchigara sister yaJane. Ndokubva ndawana ariko nemurume wake, ndokubva tachizotanga kutaura zvedu takagara panze ndichitamba-tamba nekamuti kangu kandainge ndapiwa nasekuru. Ndikati sezviya zvawakataura ndazowana plan yekuti tinge tichimbokaurisa Jane. Iye haana kunge akaziva kuti ndainge ndakaronga kuti kudii nen'anga yangu. Mangwana acho Makuseni akatorovha kubasa, ndokubva tachizoenda kumba kwen'anga. Tasvikako iye ane bute raakapiwa. Kune bute iro ratinopira naro mumatare nevamwe vanoita zvechivanhu, then kozoita rimwe bute iroro mukutonobikwa kwaro rakatosiyana nekubikwa kunoitwa bute riri normal. Ende kana kuri kunzi ukazoshandisa ukaita munyama wekuti unotengeserwa bute rakaita sairoro, bhururu wangu unoshandira mahara. Bute rakaita seiroro rinoshandiswa nen'anga dzinotsvaka mari, kuti kana munhu akauya mumatare kana ukaona kuti munhu uyu ane lake remari, unopiwa bute iroro. Paya paunenge woomberera unenge uchita sekunge unotuka midzimu yako, then watuka midzimu yako iyo inozoenda yobva yachizonotanga kunoropafadza munhu anenge akakutengesera bute iroro kana kuti n'anga inenge yakakupa bute racho iroro. Ende hanzi rinotoshandiswa zvekare nemamwe maprofita akawanda vanowanika muno muSouth Africa vanoita zvekubatsira, because ivo pachezvavo ndiro basa ravo. Saka kutoti varambe vachiita mari vanotoshandisa zvipo zvevamwe vanhu. Pamunenge muchiinda kumabasa ivo vanenge vachiwana mari yacho vozongobirwa. Ndo zvimwe zvandakaudzwa nasekuru ipapo pavakati bute ratichange tichizomupa ibute rakatosiyana. Havana kuzondiudza havo zvakawanda too deep, but vakangondiudza kuti ibute rinotobikwa, ende kana richibikwa rinotarisirwa kuti uyo anenge azorishandisa anofanira kuti ange achizodonhera muvhu asambofa akazomuka zvekare. Saka mukomana akabva achizopiwa bute riya, akabva anzi anofanira kuti ange achizodeketerera achitaura zita raJane. Saka aifanira kuti anga achitaura nhunha dzake dzose nezvose izvo zvaanoti ainge akatadzirwa naJane. Akataura akanzi unofanira kuti unge uchizotaurira mumwoyo mako uchita zvekuzevezera. Saka akaita saizvozvo. Apedza kudaro ndopakabva pachizouya kamwe kakofini kainge kaine jira mukati rered. Akabva achizonzi aifanira kuti anga achikanda bute imomo. Akaita saizvozvo ndokubva achizonzi ange achinyora zita raJane pakamucheka katsvuku kainge karimo mukofini. Ndokubva achizoita saizvozvo. Mushure mekunge apedza kunyora zita raJane, kakofini kaya kakabva kachizotorwa hameno kwakakaendeswa. Saka tapedza kuita zvose izvi takazopiwa hoko. Tapiwa hoko, umwe nomwe akapiwa hoko dzake mbiri. Tikanzi hoko idzi zvamuri kufanira kuti munge muchiita pamuchaenda pamba paJane, kunyange mukasaenda zuva rimwe chete, munofanira kuti kana masvika pamba paJane umwe anotora hoko yake oroverera. Kana ukaroverera uri wekufront unofanira kuti unge uchiroverera hoko dzako 1 unoiroverera kuright, then wobva uchizoenda kuseri kwemba wobva wanoroverera zvekare imwe kuright. Musazopesanisa hoko idzi. Sekuru ndipo pavakaita sekunge vanonoburitsa chokwadi chezvose zvatainge tichida kuita, nekuti vakabva vati kana mukanopesanisa hoko idzi
mose muri kuzopinda muvhu mugofushirwa. Hamene kuti sei isi sevaJain vasina kuzokwanisa kubatanidza nyaya kuti hoko dzatainge tava kuenda kunoroverera pamba paJain tainge tava kutochera guva rekuti iye Jain ange achizovigirwamo mugova imomo. Tichifamba takatanga kutaurirana inini nasisi vaJain tikabva tachizoronga tikati kana tikada kuti umwe anotanga aenda ndipo patinokwanisa kuzopesanisa. Saka handei nhasi takasvika pamba paJain huri usiku ndokubva tapinda. Saka gedhi repamba ipapo rainge richiita noise. We thought kuti vainge vachazovhura curtain because dining yavo waiti kana uchivhura gate kana huri usiku zviya kana masikati aitodongorera kuti anga achiona kuti ndiani because aiwanzokuona hake mamovie akagara mudining. Saka takavhura gedhi ndokubva taona kuti curtain harina kana kumbovhurwa. Ndokubva tatowana confidence yekuti tinge tichiroverera huko dzedu. Ndakaenda kuleft ndokubva ndaroverera yangu. Sisi vaJain vakaroverera yavo huko right. Ndokubva tanyawaira umwe akapota nerweseri umwe nerweseri ndokubva tachizonosangana kuseri. Ininiwo ndiri kuleft side kwangu ndokubva ndatanga kuroverera huko iya, sisiwo vaJain vachiroverera huko yavo. Tapedza kuita saizvozvo ndopatakabva tachizobuda tikatiza because tainge tava kutya nekuda kwezvinhu zvatainge taita izvi. Saka Jain akazotanga kurwara zvakaomarara. Akarwara mukoma akaonda akaita sekunge munhu ainge aine chirwere zvekuti pandakazoroorwa nemurume waJain vanhu vazhinji vakatoseka vakati munhu uyu anopenga. Kuroorwa nemurume akaurayisa friend yake neAIDS because aitoti kana akatoenda kuchipatara aitobatwa nechirwere cheHIV, but sezvandainge ndakaudzwa nasekuru kuti ichanzi iAIDS but inenge isiri AIDS, ndo zvinoita matare avo, ndo zvavanoita mumatare avo. Unongonzi wafa neHIV but usina chirwere chacho. Jain akafa. Soon after Jain afa then ndokubva ndachizotanga kuita movements andainge ndichiita kusejisa murume wacho achiramba. Apa ndaishandisa zvekare mimwe mishonga yandainge ndichishandisa kusvika ndichizotorara naye. Ndikatoroorwa ndakabvisirwa mari mukomanashi zvekuti vabereki vangu vakakwanisa kutovakisawo dzimwe dzimba itsva pamusha. Pakatotengwa mombe, mabohol, tikatodhonzesawo magetsi, masola, tatovawo nawo pamusha. Apa tainge timboriwo vanhu vekuti tainge tisingatamburi as such but taingova tiri stuck palevel 1 tisingakwanisi kuendawo to the next level. Ndozvandakaita izvi mukomanashi. I know kuti vanhu vanokwanisa kuti ndakaita zvinhu zvakaipa and this is not the first time ndichitumidzira confession iyi kuna admin vegroup kana kuti page sezvandaita. Ndakamboitumidzira nyaya iyi before but ndiri kungoda vanhu vanokwanisa kundibatsira because nyoka dzandakaona pamavideos andakasangana nawo zvimwe kuda munozivana nevanhu avo vanenge vachishandisa mishonga. Saka ndiri kuda kuti munge muchindibatsira. Kana muchida mari ndinokwanisa kukubhadharai. Ndiri kusangana nezvinhu zvinotyisa. Dzimwe nguva ndinokwanisa kuti paya kana ndichidriver motikari ndinoita sekunge ndichakonzeresa accident because ndinokwanisa kungoona nyoka iri pakati pemakumbo angu kana kuti muhandbag. Izvi zvakaitika mwedzi wadarika uyo. Ndakaona nyoka yainge iri muhandbag mangu. Ndakavhunduka. Lucky enough ainge achiri makuseni mucheckers mainge musina vanhu vakawanda. Patil ndainge ndiri ndega nevamwewo vainge vari kune mamwe matil but vainge vari kure neni. Saka pandakati ndichinovhura bag ndichida kuburitsa kadhi rangu ndo pandakaona kuti mainge muine nyoka. Saka nyoka iyi mukoma ndakavhunduka pandakaiona ndokubva ndatorasa bhegi rangu. Saka musikana ainge ari patil akatovhundukawo akati chii. Vanhu vakatouya vakati chii. Ndikati ndaona spider muhandbag. Saka umwe murume akatongonhonga bhegi riya ndokubva atarisa. Zvechokwadi akaona kuti mainge muine spider yainge irimo. Saka spider iyi handizivi kuti yakabva nepi. Vamwe vakatongoseka vakati une phobia, unotya maspiders but maitova nenyoka. Ndiri kutsvaka munhu anondibatsira. Ndakaona
mavideos akawanda evanhu avo vauri kuti vakaromba. If it is possible, ndipo access nditaure nevanhu ava, zvimwe kuda dzavo n'anga dzakavarombesa dzinokwanisa kudarikidza dambudziko iri randiri kusangana naro. Dzimwe nguva kana ndakarara ndinokwanisa kungovhumuka. Please ndibatsire mwana waamai. I can pay you handsomely. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna pakaipa ichibva kuna vanzvadzi vedu vabva kuFacebook uko. Let us try to talk about this in the comment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndo zvavari kusangana nazvo izvi. Tingavabatsirawo sei vanzvadzi vedu? Hazvisi nyore kuti unganzi uchifamba unoona nyoka mumotikari, ukavhura bhegi unoona zvikare nyoka muhandbag rako. But let us try to speak with our dear sister in the comment section. Ndakavapawo zita rechannel yedu yepano paYouTube so that vange vachikwanisa kuzopota vachiteverera maconfessions. Mawan. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.